isusu vana vezimbabwe tine dambudziko rekuti tinongofungidzira kuti hapachisina zvinhu zvatichagona nekuti masoja nemapurisa anoshandiswa naMnangagwa kurova vanhu. Saka vanhu vazhinji vakabva vatongofunga kutoti hapachisina chinhu chichambokwanisa kuti chiitwewo kuti zvinhu izvozvo zvigone kumiswa kana kuti zvichinjwe. Zvokutoti pane dzimwe nguva dzotovhunza munhu unotomuona kuti munhu anotopererwa so vanhu vakawandisa so hama dzedu so dzemunyika medu vazhinji vacho anopererwa so ukanyatso kumubvunza kuti nhai iwe zvinhu zvazvakadai so zvikazodai so muchinyatso kutaudzana nechimiro chematongerwo ari kuitwa nyika yedu yeZimbabwe unonyatsoona kuti munhu ari kugumirwa ari kushaya kuti saka zvinofamba sei nekuti vanhu vanobhilivha kuti masoja nemapurisa achangoramba achingoshandiswa. Handiti mapona ndizvo zvamuri kuona zviri kusaka kuti vanhu vagare vachingofamba vachiita basa rekuramba vachitiza munyika vachiona unge ndo zvinogona kuvabatsira nekuti vanenge vakutadza kumirira situation nemagariro anenge achiitwa munyika. Munhu obva angofunga kuti hazviri nani kuti ndingobuda ndiende nditize. Handimupona ofuchi kwatinenge tichienda kwacho futi hatichisina kana nemukana wekuti titomboenda ikoko kuSouth Africa kunotora nemabororo ako ekudzingwa kwevanhu. Nyika dzese ana Botswana hadzisi nyika dzitombori comfortable yanga itombori nani South Africa. But izvozvi mukada kuzvitarisisa haichisiri nani but vanhu havasati vanyatsozviona asi South Africa yakutopisa. Musafungidzire kuti nyange dai zvikanzi iyo operation Dudula iri kuitwa kuSouth Africa ikanzi nyange yamiswa zvinhu zvinoramba zvakanyarara. Pane zvimwe zvichabuda futi zvinenge zviri against isusu maforeigners semaforeigners. Handiti muri kupaona sekuzvitaura kwandaita ndichiti chinhu chinonetsa ndechekuti isusu handitika hatizi tese vana veZimbabwe takawana madhokuments akakwana zvekuti unogona kuriprodusa apa uri pabasa kunzi aiwa no right takukusiya nekuti takuona kuti une bepa nekuti passport chaicharo itself is a traveling document. Handiti muri kupaona saka tinongoramba tichingochallenjwa chete ngonzi aiwa dzokerai kumusha kwenyu hamuuye kuzosenza kunoko nekuzogara kunoko imwine matraveling documents. Madocuments enyaya anotori nemazuva anenge ari limited ekuuya munyika muno muchidzokera kwenyu. Handitika ende izvozvo ndo zvarinotorevawo inenge isiri nyaya yekuti tinenge tichiitirwa utsinye asi nekuda kwokuti tine situation tine pressure ende hatina kukwanisa kuwana mukana. Vazhinji wedu havana kukwanisa kuwana mukana wekuwana mapepa acho ekuti kana vachigara muno muzvisave zvine hondo. Handiti mapaona saka vanhu vakawanda vedu isusu vazhinji vedu isusu nekuti I still remember statistics ichitaurwa yevanhu vane mapemiti nevanhu vasina mapemiti. We found out kuti vanhu vasina mapemiti ndo vanhu vakawanda zvinova ndo zviri kukonzeresa kuti mukati menyika inoika yeSouth Africa munetse uye murwadze kuvana veZimbabwe kuti vagare nekuti vazhinji wavo vasingatombofanirwa kuti vadzokere nekuti kudzokera chete vamwe vacho pavo kutongodzokera pake papera umwe kutodzokera haana kana pekutotangira anga atombowanawo something chekutoitawo nekutoti auya kunoko even though asina mapepa akakwana. Handiti muri kupona saka pressure yacho yatiinayo isusu sevana veZimbabwe kutsva kudumbu nekutsva kumusana. Handiti muri kupona ndizvo zviyaizvo zvatiri kuti ngatikurudziranei tisimbisane tinyatsoziva kuti isusu as a mass we can challenge regime iyoyo. Vanhu vanofanira kuziva kuti isusu as a mass we can challenge regime iyoyo by using a revolution kwete maopposition parties. Hatidi kunyeberana. It's not wrong to form an opposition party munyika kuti ukwanise kuunza shanduko but kana nyika ichitungamirirwa neudzvanyiriri haikwanisi kuti mukwanise kuti muchinje zvinhu. You can't bring the change through elections just because udzvanyiriri ndo hwamunongoshandisirwa. Handiti muri kupona saka isusu chinhu chatakatarisana nacho izvi sofa sevanhu veZimbabwe udzvanyiriri ndo hwatiri kufanirwa kutanga tapedza. Handitika tinofanirwa kutoita uprising kutaura chokwadi hatifanirwa kuti tirowe imbwa takagwa mupini. Handiti mapaona tinofanirwa kutoita uprising chaiyo ine power. Munozviziva here mimi kuti vanhu pavakanzi masi ngaipinde mumugwagwa paya
dai masi yakateerera yakanyatsokunzwa chezvo vanhu vakapinda mumaguta umo mumadhorobha mese umo vakazadzazadza nzvimbo dzese idzidzi. Munozviziva here kuti ami chaiyo chaiyo yaitozongopedzisira yamira nemasi zvamunotongoziva kuti ndizvo zvinotoitika. Handiti muri kupaona? But chikonzero ndeichocho chekuti vanhu vakaiswa njema. Zvandotaura zvezvekuti tine njema dzatinadzo mumusoro dzekuti isusu tinongofungidzira kungoti pawa rino nderezvigananda kana kuti pawa ndererejimu. Handitika ichishandisa army against the mass. Army haigone kuzoshandiswa against the mass kana masi ichinge yaita uprising. Vanhu vanofanira kuti vazvinzwisise izvozvo kuti vanhu ndo vane simba, asi chete ngoti simba ravo chete ndo ravari kutadza kuunleasha nenyaya yekudivhaidwa kwavari kuita. Handiti muri kupaona? Ndo nyaya yandiri kuedza kuti nditaure inini kumhuri yese yeZimbabwe. Ndo nyaya yatiri kuda kuedza kuti tiisitsewo kumhuri yeZimbabwe kuti hakuna kwatinosvika tichitya izvi zvekuti munhu unotogumirwa kushaya kuti saka manje zvichaitwa sei tinoshandisirwa mapurisa nemasoja. Haizi riyo nyaya. Of course takauya panapa tichitaurira vanhu kuti no, mapurisa nemasoja ndiwo ari kushandiswa nekuda kwekuti kune vamwe vanhu vakaiswa muzvigaro zvekuvatungamirira ndo vanovaudza maorders ekuita kuti endai munodzinga vanhu vari kudemonstrata, endai munoita so, endai munokanganisa izvi nezvizvi. Vanhu vatadza kana kuti vanhu vaurova kana kuti vaponda vanhu veopposition party musavasunge. Zvinhu zvakaitwa naMnangagwa. But when it comes to the mass uprising, ndinozviziva kuti pane chimwe chinhu chinotobuda nechimwe. Mapurisa nemasoja vanosara vachisina choice kunze kwekutomira nemass nekuti they are there for us. But havagoni kuti vazviite so far just because hapasati pane chimwe chinhu chaitika. Isusu tisu tinotoitanga nyaya yacho. Handitika vanhu vakawanda vari kudzvanyirirwa. Ndosaka muchiona vachiramba vakamira panyaya dzavo dzekuti tinouraya vanhu tinozodai. Ana Daniel Garwa vachibudisa maziso kuita kunge munhu akuda kufa zvese zvavanoita zvezvo vachitaura vari panhingirikini zvokutyisidzira vanhu zvese zvezvo nekungoramba vachimbotyisidzira vanhu. Handiti muri kupaona? Nyaya iri kungoshandiswa, hapachisina chimwe chinhu chiri kushandiswa nenhingirikini neMnangagwa Kabhao iyi kunze kwokutyisidzira vanhu chete. Handiti muri kupaona? Ndipo patiri kutaura kuti ngatisolidifyei isusu revolution iyi. Handitika masi yobva yaita power, tobva taunleasha the power of mass. Handitika totransforma the power of mass into action. Ndo zvinhu zviri kungodiwa chete. Handiti muri kupaona? Izvozvo chete zvikangoitika hakuna zvakambodaro. Kunenge kuchisina kana general kana kuti ani anenge achiri nesimba rekutaurira masoja kuti ayo masoja endai munoningirira amasi. Picture iyoyo haiko, haibude nekuti hakuna masoja anorwisa masi. Asi mukaita like a certain group kana kuti a party, opposition party, munodhererwa. Of course munotodhererwa. Ndoda kuti nditaure chokwadi. Opposition party munotodhererwa nekuti munenge muri chipoka chevanhu kuine vamwe vanhu vanenge vachikupikisai, vanenge vachiudzwa vachifurirwa zvavanenge vachifurirwa, vaine maonero avanenge vachipiwa akasiyana nemaonero enyu amunenge muchiita imini. Saka vano ndo vanototanga kutoshandiswa against you. Vobva vabhekwa manje neavo vanenge vakuzobatsiridza vanenge vachidziita iso. Zvakazofanana nekuti munozopesera makutoona kutoti munhu anokwanisa kuti abata munhu weopposition party achikora ruoko kana kuti auraya kana kuti aita sei, anongosunga kwe3 months obva atodzoka akutotanga kutofamba muwanhu. Inhau yekuti munenge muine vamwe venyu vamunenge muchisi. Saka tiri kuti isusu uyai nevamwe venyu ivavo zvekuti haye takamborwa tikazodii hazvitibatsiri. Ngavauye vese ivavo vaishandiswa neZANU-PF nevese ivavo vaudzei revolution zvakaita. Vaudzei kuti vakwanisawo kuzovawo neupenyu hwakanaka, upenyu hausi hwekushandiswa kuita basa rekuti tinopondana isusu vamwe vanhu vachidya zvekusvikira pakutofamba nendege every day. Handiti mupona? Vanhu vanofanirwa kuti vabatanidzwe vaende panzvimbo imwe chete vazvimirire nesese vanhu kuti aiwa no, enough is enough. Hazvina zvinobatsira kuti muchaina anouya osikoita munhu ane mari anosikodayiso pamusoro peivhu redu isusu. Machaina anofanirwa kutouya kusikotorenda ivhu ravari kuda kushandisa iro, ravari kuda kuchera, ravari kuda kuita zvakasiyana siyana. Vanofanirwa kutoita zvinhu zvinotoita kutoti vana veZimbabwe vabhenefite kubva muzvinhu izvozvo. Handitika? Saka tiri kutorwa advantage yekutyisidzirwa vanhu vachiteerera zvinotaurwa naana Daniel Garwa vari kupusha ma2030 agendas aya.
nevamwe vari kutaura zvemavhoti ana 2028. Sengezo Chavangu haazi mukuru weCCC, haasiri yemuridzi weCCC. CCC iri kunzi CCC nhasi muparliament haisi CCC, iZANU-PF, vanhu vakagadzirwa, vanhu vakatotengwa. You still remember imimi vanhu ivo vachipiwa mari, zvamunotoziva zvitotaurwa pachena kunzi vanhu vaya vakupiwa mari. Saka imimi munofunga kuti Sengezo Chavangu akaiswa panhingirikini uyu anzani uyu wenyu uyu Emmerson Mnangagwa akaiswa apa, ndiani anowina pakuvhoterwa? Ipo pakati pedu apa isusu as a mass, who is going to vote for Sengezo Chavangu nor Emmerson Mnangagwa? Ndiani? Hapana. Asi muchangoonzwa vachitogadzira chistaged drama chavo wobva watoti Mnangagwa ahwina akutopinda mu2030. Handiti muri kuzviona? Saka zvinhu izvi zvinoda kuti vanhu tizvinzwisise. Handiti tikange tazvinzwisisa isisi toonesana kuti toita sei, but zvekuita takatoudzwa kudhara. Chiri kutodiwa action yedu isusu kuti tipinde mune zvatakanzi tiite isusu. Katapinda mune zvatakanzi tiite isusu tobva tatopinda muaction, tomisa vanhu zvavarikuda kuita izvi. Ndosaka muchiona tiri kurambidza vanhu kuti vaunze mazita evanhu. Hatisi kuda kuti paitwe vanhu vanoitwa matageti kana kuti chichi. Zvese izvozvo ndo zvinhu zvatiri kuramba. Hatisi kuda kuti vanhu varambe vachiurayirwa nyaya yekuda kuunza shanduko munyika. Ndosaka muri kutinzwa chiti mirai zvese zvinhu zvamuri kunzi uyaitira so uyaitite so izvo. Handiti muri kupaona. Vanhu vafanira kuti vanzwisise zvimwe zvinhu zviri nyore so. Tinadzo nzira dzekuti taure zvinhu izvi tichibriefa, but tiri kushaya kuti chii chiri kuitika, vanhu vari kusara papi. Chii chiri kuitika kuti vanhu varambe vachingoita senguva vari kudzungaira kana kuti kuita sei? Chii chiri kuita kuti vanhu varambe vachingotya zvinhu nezvimwe zvinhu zvisingatyisi? Handiti muri kupaona. Vanhu muri kuudzwa vanhu kutonzi simba munaro imimi rekuti mugone kuzvisunungura. Handisi kuziva kuti why musiri kuda kupinda murevolution kuti muve nesimba rekusunungura racho. Izvozvo vanhu vakucheka vachitemwa nemaChina, kudheerwa kwakaita sei? MaChina anobatwa akabhuka mahotels edu kuita basa rekuputira madrugs imomo. Madrugs hawanikwe muZimbabwe, which means ndo vari kuunza kuti madrugs futi vaputa imomo mamwe acho vopa vanhu vachitengesa vachibhadhara vanhu nekuda kwenzara. Vanopedzisira vakutopinda mukutoemployiwa kutohaiwa nemuChina kupiwa madrugs ekuti ufambe uchitengesa mustreet. Ndo inganzi employment here, ndo investment here, ndo kuinvesta kwacho here kuri kuita maChinese. Ivo vanongogara vachingokwira ndege 2 trips a week, 4 trips a month, 3 trips a month. Asi hapana chavanoya vachizotitaurira kuti pane chavafambira chine chekuita nekuunzawo change munyika medu isusu sapresident. Handiti muri kupaona. Hakuna munhu anogona kutotirwira. Tisu vanhu veZimbabwe tinotorwa kutoti nyika yedu yeZimbabwe. Nyika yedu yeZimbabwe yakuda kurwirwa chete. Haichisina chimwe, haichadi zvekuvhoterwa. Nyika yedu yeZimbabwe ida kurwirwa. Nyika yedu isusu yeZimbabwe iri kutoda uprising. Nyika yedu yeZimbabwe iri kutoda revolution. Nyika yedu yeZimbabwe iri kuda action. Tinoita action yacho seiko tisiri kubatana naye vana veZimbabwe? Ndo zvinhu zvatiri kungogara tichingoya panapa tichingotaura chete. Zvinoda kuti munhu wese anzwisise, apfeke mweya wehondo, mweya wekuzvirwira. Zvirwire iwewe pachako munhu. Kutotaiwa ini ndinototsigira revolution iyeyo ndotopinda mugeza revolution. Munhu wese ngaataure kutoti inini ndakutoita zverevolution panapa ndakuda kuzvisunungura, ndakuda kuzvirwira nekuti hapana mumwe munhu anondirwira. Ndokuti tiwine chinhu ichi. Kwete zvekuda kunyengedzwa kunzi 2028 kune maelection kunzi 2030 chichi. Hakuna zvese izvo, musade kunyeberwa. Hakuna opposition party izvozvo izvi. Tiri muna 2025. 2028 kunoita maelection. Opposition party yacho inenge yaningirina nguwai. Inenge yakura nguwai. Ndozviya zvandozotaura chiti chenjerai kunyebera chamisa zvinhu zvaasiri kutaura. Ndozviya zvandozokutaura kuti chenjerai kuti vamwe vanhu vakungoda kunyebera chamisa vakabhadharwa. Izvozvo izvi taakutopinda muna 2026. 2028 panenge pane opposition party inenge yanyanya kudipa papa. Ndezvinhu zvakaita kuita manyama amire nerongo anogara achitaurwa nababa Ningirikini. Zvimwe zvinhu zvinoda kungoti tingoseenzesa wisdom yatinayo so, nekuti tiri vanhu vakangwara, tiri vanhu vakamuka isusu vanhu vemuZimbabwe. Hazviko izvi zvekuti hanzi mutungamiriri weopposition party kana kuti mutungamiriri weorganization kana kuti wemovement ipi ndiye achazoenda kunomisidzana nezvigananda. Zvigoteererai muchiona naDaniel Garwa achibuditsa maziso akadaro achitaura tinouraya vanhu.
ndaitaura vanhu ndichingoti izvozvizvi vanhu vanoswera vachitaura each and every day 24/7 vachitaura kuti tinokurai mukada kuuya muchititchalenda nemaopposition parties yenyu tinokurai mukada kuti he munoda kuunza chenji munyika munomu hapana chenji yamunounza tinokurai vachitaura every day. Makambonzwa vachinzi vasungwa kana kunzi vatsurwa? Asi mimi kutaura ungoti chete zvinhu zvaoma, zvinhu zvarema mukati menyika, wakutotsvaga watoo target. Every time ndiri kutaura nezvevanhu vakusagara mudzimba dzavo, vamwe vanhu vachisina misha, vachina pekugara. Kuti zvinhu izvozvo zvimiswe, zvinotomiswa nesu. Kusvikira tanyatsodzidzisa kuti aiwa taakuda kuti timise ningirikini system iri kuitika iyi, ndo paichamira system iyoyo. Saka kana tikanonoka ndokunonokawo kwazvo, kana tikakurumidza ndokurumidzawo kwazvo. Nyaya itoripo, haisitombori sacrifice, inyaya yekutongobatana chete tobva tapinda muaction. Hapana chinhu chiri kutombodiwa baba, vana veZimbabwe. Satombode kana kutombobvira makatombonyeperana zvenyu, kana kuda kuvhundutsirwa muchityisidzirwa. Vanhu vakabatana chaiko, hakuna mupurisa, hakuna kana musoja, hakuna kana ani anoswera achida kutora kupedza nguva yake kuenda kunorwisa hama dzake dziri kutaura kuti nyika ngaishanduke, nyika ngaichinjwe. Nekuti vanotodawo kutodyawo achiguta, achitoriritirawo mhuri dzake. Kuita basa rechisoja rinorwadza sitere kugara vanhu vari mumasango. Vamwe vanofa kumabhodha kunana Mozambique uko achirimwa nemosquito. Nemalaria imwe inopenga uko. Vari kufa nenzara vari mumatondo umo vanenge vagera umo mumakembi umo vasina kana nechikafu, vasina kana nechii. Munofunga kuti hatisi kuzviziva? Zviri kutovarwadzawo masoja. Dai kuri kuti munokwanisa kana kumbotoroka kana paine mumwe munhu ane hama yake musoja yaanyatsonzwisisana naye chaichai, zvekuti muri kunyatsotaurirana chai. Mukamabvunza kutoti muri kufara here nezvinhu zviri kuitika, sei muchitumwa, unotozoshamiswa nemhinduro dzaanotokutaurira. Anotokutaurira kuti takatomirirawo vanhu kuti vakwanise kuita uprising, vakwanise kuitawo something chinoita kuti tikwanisewo kuti tiwane simba. Zvinhu zvese izvozvo hamusi kuzviziva. Ndo zvinhu zvakataurwa kubva pekutanga naComrade Bombshell Nesugeza. Asi vanhu tirongoramba tichingotendera chipota kuseri kwemiti, kaenda kuseri kwechuru, mumwe akaenda pasi pedombo, mumwe akazoenda kuseri kwehozi, mumwe anotopinda nemumwe mwana unomhanya kutizira mubako. Hazvisiri izvo zvinotibatsira. Vanhu vanotorwira nyika yavo, kana muhondo yechimurenga vanhu vakatorwira nyika yavo. Handiti muri kutozviona manje. Asi chinhu chinototanga kuvanhu irevolution. Zvemaelection, kana muchiona maelection achirambidzwa, nekuti tiri kurambidzwa maelection hazvina kumbosiyana nezvaiitika munguva yaSmith. Smith aisatomboda kana kunzwa chinhu chinonzi kunoitika election yekudii. Wanga usingatombotauri izwi iroro ukafuma uriko. Ndo zvakangofanana nezvinhu zviri kuitika. Ava vakazongozvichinja chete mbijana sekuita ngo vanokubvumidzai kuti mukwanise kufuma maopposition parties, but at the end you know what happens. Zvichireva kutoti hutongi hwaSmith ndo hwatingori naho hwekurambidzwa kufuma maopposition party, tinorambidzwa kuunza change munyika medu. Saka chinhu chiripo chii chasara? Irevolution nekuita mass action chete. Ndo zvinhu chete zvangosara munyika yeZimbabwe. Rekedzai kunyebera vanhu, musade kunyebera vanhu. Udzai vanhu chokwadi kuti varekedze kutyisidzirwa naana Daniel Garwao, naana Tungwarara Wesa, naana Chinamasa. Udzai vanhu chokwadi kuti varekedze kunyeberwa naana Chinamasa. Udzai vanhu chokwadi warege kunyeberwa naana Masimirembwa. Udzai vanhu chokwadi varekedze kunyeberwa naana Temba Muliswa uyo ngochani. Udzai vanhu chokwadi. Imi munofunga kuti Temba Muliswa chii chaangazombofa akabuditsa imimi zvaanoyasa kutaura zvezvo? Chii chaanogona kuita munhu akajaira kupinda machira nemumwe murume? Chii chaanoziva Temba Muliswa kunze kwemishonga nekuromba? Anofunga kuti hatiziziwe here kuti mhenidzairo wapamba pake mishonga yake yenga yakupanduka? Anofunga kuti hatiziziwe here kuti akabuda mupolitics sei? Inhawo dzekuti akanga ari mupolitics nemushonga muchinda uyu, moda kuti nyebera chikwe, munoti chii chatisingazivi panana Temba Muliswa? Vanhu vatinotaura pamusoro pavo tinovaziva, kwaziva chaiko. Susan Mutami akakuudzai zvese. Tikakuudzai kuti zviri kutaurwa naSusan Mutami izvo ichokwadi, vanhu vakaramba. Vakatanga kutuka mwana wevanhu, akazodai muchimira naTemba Muliswa. Chii chamuri kuona izvozvi maresults ezvakataurwa zvese naSusan Mutami muri kuaona? Ndezvemishonga zvega zvinongofungwa naTemba Muliswa. Kuromba nyaya kurombera kuuraya kwavaiita vanhu vachishandiswa semaCIO.
mukaona munhu wese anonzi musiyaiwo haakwanise kusiya basa, musambofa makanyeberwa zvezvo kunzi hanzi yetemba muliswa wasiya basa. Yanga iri strategy yekuti apinde muvanhu. Ndiye munhu ari kukuwadzisa vanhu manje achinzi akasiya basa. Makamboona musiyaiwo asiya basa? Izvozvo munozviziva here kutoti mumwe anogona kana kutoiswa as efesi yekunzi ndiye mukuru wemasiyaiwo? You never know kutoti maybe atori pasi patemba muliswa iye Love Matuke. You never know. Temba muliswa is a brother to Munangagwa. Pamararamiro avakaita vanhu ava vakatofanana nevanhu vakakura vese, havasiyane, they want to separate from each other. Saka musateerere vanhu vari kungouya nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana vachiuya panapa. Chatinoda isefeti kuti vanhu vedu vari safe here. Ndo zvinhu zvatiri kutsvaga isusu, kwete zvimwe zvinhu zvekuti hanzi chi kuti vanhu vanozosara vamatageti, vanhu vachingoramba vachieliminatwa. Zvinhu izvozvo ndo zvakaitika kwemakore nemakore kusvikira izvizvi vanhu havachisina kana hope. Vanhu vangofungidzira kuti we can't bring the change in our country. Ngatiudzanei chokwadi, ngatiudzanei chokwadi. Kumaruzevha wokuregedzai kuudzana zvinhu zvekunyeperana muchiti hanzi zanu inouraya, zanu ndeyeropa. Hakuna nyika yeropa. Hakuna nyika yeropa. Vakafa vakazvifira kuna Nachimoyo, vakafa vakazvifira kwakati, but hazvirevo kuti hanzi ye vakazodii. Tinofanirwa kuti tivaone ropa ravo iroro, tirirangarire nenzira dzekuita zvinhu zvavakafira, kwete ropa rekuuraya vanhu vari fureshi izvozvizvi. Because ropa rinotaurwa kunzi zanu ndeyeropa iropa revanhu rakadeuka munguva yehondo, kwete ropa riri kudeurwa izvozvizvi zvekuti vanhu vanoda kutouraya vana vaJobscan. Hakuna nyika inombonzi ndeyeropa. Hakuna nyika inonzi ndeyeropa. Iro ropa racho rinozoita ropa rakakosha seiko? Nyika yakafirwa kubva kudhara, kana ukatonzwa kudhara zvinotonzi Jesu chaicho anotonzi akafira pasi rose. The whole world kunotori nemunhu wana akaita sacrifice yekutofira vanhu kuti nhasi zvizvi vazoi wako. Asi hazvirevi kuti vanhu vanotadza kuwana dzimwe nzira dzekutsvaga mamwe mararamiro ekudii vachikudza munhu akavafira. Saka ndo zvatinoita isusu, tinotowana nzira dzekurarama nadzo tichikudza vakatifira isusu, kwete kuti vamwe vanhu varambe vachifa. Ndo zvinhu zvatiri kuramba izvozvo, kuchisidzirwa kwevanhu kuti vatadze kuunza shanduko munyika mavo. Vanhu rambai kutyisidzirwa. Munhu akatoda kutoya chitokutyisidzira, hatingatyisidzirwe tiri munyika medu kaisu. Kana wakutotityisidzira tiri pamba pedu taakutorwa newe, kutokurova chaiko chaiko. Saka Daniel Garwe anofanirwa kubatwa arohwe. Kuda kuti titaure chokwadi. Ndiye mumwe ndinonyanya kuziva anotaura zvinhu zvinondibhohwa yeye. Anofanirwa kubatwa arohwe. Asiyane nekutaura muromo wake usina kana nebasa rese uyu. Ini ndikatosangana naye kana kutomuwanira mukana ndinotobata ndichirova. Totaura chokwadi. Hautauri zvekuti hanzi wewe inini handina kodzero mumba mangu, inini pamba pangu. Who are you? Munguva yehondo yacho haana kurwa hondo achirwira nyika yeZimbabwe. Aitorwa hondo zvekutouraya magandanga. Ane ropa remagandanga uyu Daniel Garwe uyu, muda kuti taura nezvake unaso. Tiyo munotiunzira panapa muchitaura achiuya futi pamusoro pazvo. Oya pamberi pevanhu. Emerson Mnangagwa handizi kuti munhu akaita sei. Ungaunze muselu scout akaurayisa madzibaba edu isusu kuti auye kuzotitaurira kuti anotiuraya. Seriously. Munhu akaurayisa madzibaba edu aitengesa nyika. Vanhu vese vanonzi ndo vakanga vari vapanduki. Vari kutaurwa nemabasa avo avaiita munguva dzehondo. Ndo vanhu vakaiswa muunhikirikini, vakaitwa cabinet yake Mnangagwa. Simply zvatongori vangoti kana naiye futi ndiye akanga ari munhu akanga achitsigirana nawo. Kubva munguva yehondo akanga angori shamwari yevanhu ivava. Ndosaka muchinzwa zvichizonzi aiva ari mutengesi. Nekuti akawana kupi hukama naDaniel Garwe, vanhu vaiuraya magandanga, vanhu vaiuraya madzibaba edu isusu. Ngatiunzei simba revanhu. Ngatisade kunyeberwa chinzi hatinourayiwa nani nemunhu wakauraya madzibaba edu iwo Daniel Garwe. Une audacity yekuuya pamberi pedu futi tichitaura tunotiuraya. Seriously. Enough is enough. We are coming for you.